today we are busy facilitating and designing papers to apply for bank loan. Here's our clerk doing the paperwork for the group loan. Yeah, the loan is going to help us fund our borehole program so that we have adequate water to irrigate our crops throughout the year, because we are facing serious challenge of water shortage. Tinino project yakaita last year yakabudirira chaizvo, but yakarwadza bhozi yandidza mabhaketsi. Ndirongara musi watakadiridza zvakarwadza, yakadiridza more than 1000 buckets. Umwe munhu akatoposa kuenda kuclinic niyaeyenirikini arwadziwa. But through resilience takazongomira-mira, project ikabuda zvakanaka. Ipana pa kuti tichizokondinya, vanhu vanga varwadziwa kati alizvi kamuitiro kakadai hatichakwa sokondinya bhozi. Tatamboti anongatenge masola todai dai dai. Vana procurement tasati tadzidzira zvakakwana, takatadzidzira zvimwewo tatadzidza, but zveprocurement tasati tadzidza. Tatavharwa masola zvepama WhatsApp izvizvi, masola bva avharwa. So chinhu chihombehombe chashanduka mupenyu wangu, chekutangira panyaya yezivo. Kuziya kuti kana uchishanda haungoshandi sokuti uchinotenga zvinhu zvaunoshandisa. Nyaya yehombehombe yandakadzidza ndii nyaya dzekufollowa maprocurement procedures, kuti munotanga matora maquotations muchitora zvinhu muchidini. Saka zvese zvatakazotenga kubva patasangana neInspire kusvikira izvozvi segrupu, tirikufollowa maprocurement procedures. Ende zvinotibatsira kuti hazvisi kutinetsa, because marecords yedu kugadzirwa kwamabhajets nekudawo kwematrainings atakaita. Saka zvakuonekwa kuti mari yedu iri kufamba ichibva apa ichienda apa, uyezve kuti project imwe naimwe iri kukwanisa kupatsanurika kuti tine gross margin. Manzwi akafanana nagross margin ana net profit, manzwi iwo anga asikawaniki muvocabulary yedu segroup. Ini ndiri treasurer, ndinoite zvemabhuku apa, handinge ndichitarise mari yatiri kushandisa. Bhajeti redu riri kuenderana here nemari dzatinenge takanyora nedzinenge dzakapinda mabhuku edu nedziri tinaomwe, kuti bhajeti redu riri kuenderana here? Takuita zvinozi evaluation neincome neexpenditure. Zvakanakira pakurekode matransaction pamabhuku inyaya yekuti inotipe transparent paivhu group, vashandiri vedu nevamembers ese mukati megroup imomo, kuti mari dzedu dziri kufambe zvakanaka here pabasa. Kuchizoya imwe nyaya yakatikoshei zvakanyanya, ishu yemasola takawana. Izvi takukwanisa kupomberwa mvura yedu nemasola, mvura yedu ichienda matengi. Kunyange chakatiite shoma, but pashoma iripo iyoyoyo zviri kureruka pakutoshanda, pakuti vanhu vacharwadziwa, basa kwareruka. Tashandisa drip irrigation system. Ndiyo nyaya yehombe mbiri dzandaona dzaita improvement panhu irikini. Then ishu yekushanda tiri muboka, emphasis iyoyo yanyatse kusimuka. Tonati vanhu vatatinawo vangatorwa shoma, ngatiwedzere group redu reexpand, rinyatse kuita group rinobatika, because pana advantage kushanda makawanda. Tana number of projects dzataita pari zvino tichishandira tiri pamwe chete, nekuziya futi kuti kushanda within your means, kwete kutora zvinhu zvihombehombe zvinoshamisa zvakanyanya, but zvinhu zvatinazvo zviri available, maresources atinawo ari available. Saka zvinozobatsira even paeffect yemagross margins aya. Hamuchanyanyi kurasikirwa nemari yakawanda sereki pamainputs, mune mari inenge yakureduswa, kuti every stage yega yega inofanira kunge ichikatwa macost. Ndonyaya yehombe ndakabatsirika pakushanda kwaaiSpire.